Muri yeZimbabwe kusangana zvakarekwa tikuita pano pa Zim News Live YTS panomba nokupai maupdates ese zvirikuitika munyika yedu nyika yeZimbabwe sana iri first time yakuona mavideos edu ndokamukana wando kupa kuti chibva wasubscribe this channel pamwechete nekulika ubva watina on the bell icon toramba uchiona maupdates atinokupa pano pa Zim News Live YTS nokuita zvese mahara aiwa muri yeZimbabwe zvara nhasi ndini yakamira kudai so nyaya yeabduction vanotipusiva uya vakakomplaina vakati vanhu vachivanzwisisa kuti vanhu veZanu PF kuti vari kuzama kuda kudii achiti ndakutiwa saka ave akaposta posting yake akati 6 suspected state security agents broke the window to my children's bedroom and entered my home 12 o'clock hours midnight demanded to know my whereabouts ransacked and stole beverages cell phone light bulb and other items left a message with the child saying we will kill him saka ndo nyaya iri panapa yauya ikapostwa nemunhu anonzi Sweden Chirodza weTCC ari kuti aiwa panapa pane pava kutyisa manje yava abduction manje kuti pakaipa takuthreatenwa nevanhu veZanu PF vakutitsvaka saari kuti pakaipa mhuri yeZimbabwe nyaya yake iri kutoalerta mamwe maTCC members achiti aiwa tigarai makangwarira nekuti vanhu veZanu PF vakuda kutanga hunhu hwavo huya hweabduction kana kunyangarisa vanhu kana kuurayisa vanhu saka riyati mozva kuti pane vapindura vachiti kudii pane auya akati hamuna kurohwa skillful nebafa here chief sorry you lost stuff including a light bulb ndo macondolences auya akamupa mumwe akauya akati muporwa yese iri on the run will be handed and caught in first trial bail 9 starter after all these cat and mouse games pakaipa mhuri yeZimbabwe saka kungochenjedzana kuti aiwa mazuva anaya aipa saka mhuri yeZimbabwe ndokamukona ndokupa kuti mutipowo mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi muchikomenta muchisubscribe pamwechete nokutina on the bell icon tinoona mechiona maupdates anokupai pano pa Zim News Live YTS taenda mhuri yeZimbabwe tosangana vhidhiyo inotevera.